Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndakakubatirai maupdates manyama, nyaya dzinotapira, nyaya dzinonakidza. Munozviziva kuti paCoolient TV ndine one wenyu, one Coolient anobhema mhiripiri, ende pachivhidhivhidhi panapa akudyiwe rinopisa kana ndichinge ndauya. Right, zvatanga munozviziva kuti pese panotanga chando June, July, August, September, Coolient inenge yakaloka ma-streets, and it's about the time again. Ndadzoka, I am back kunge msana kutanga musi wa 29 izvo yatonzwisa takutoita iko zvinezvi, but kutanga musi wa 29 July zvichitoenda kunenge kusingajigwe rinopisa. But muri yeZimbabwe nhasi aiwa ndadzoka, kune vakuru vakambonetsa iko zvinezvi, but panguva yavo vasaperere. Amen. Ukati munzwa kuti vaperere kana kuti vanga vachitya here, vanga vakahwanda here, vakaprofita kana kuti vaianalyza nyemba here, kana kuti zviri kuitika here zvavanga vachiita. Inini zvangu it's either unovafarira kana kuti havafarire this channel or this platform ndeye maZimbabweans. Saka iwo zvaunoda zviri kuti ndiwe wega muZimbabwean, kuno mwana anozvida, kune iwo unogona ngosingazvide. But one thing chandongofarira ndechekuti aiwa munhu wese ngaaone nzeve, chero kana vanhu vekuzanu PF uyai muteerere, ende vanenge vasingadi kuteerera regera. Right, Apostle ndiri bo zvangu, it's been a long time. Long time zveshuwa hapa havasi zvimwedzi papapa time yafamba. Muri sei nguva yafamba mani, imi madzoka ma-streets esatrova naTraore. Inguva yaTraore kainei tiri munguva yaTraore. He has come back to his normal senses, which is good. Those zvinodiwa izvozvo. Consider this. Yeah. Traore had a narrative that he was pushing for. Ndaitomona akapfeka chunika achimira, trademark yake totoiziva kuti uyo ndiTraore nekungomuona so. Enonya ukamuteerera munhu waita kuti I'm a major stakeholder in this game. It's true. Ndosaka vanhu vaimuteera. People should not blind themselves to that. Ende vanhu ngavasade kuuya kuzomukudzira nekumukwidza musoro. Ini ndoteerera vanhu vese, whether regardless of how small somebody is, how big somebody is, but I know zveshuwa the real players kuti uyo anotaura nekusaidi kwakati, uyo anotaura nekusaidi kwakati, zvokuti uri kusaidi kupa zvina basa neni, kutaura position yevanhu in society. Yeah, that's true. Traore akapusha. Traore akapusha. Mpana hizi Wellington uya nyoka yemabhunu ya akapusha pachannel yake. Handidi kunyepera, ndeitoza kuti akapusha. Manarrative enyu hazviroti ndendichasapota kana kuti handaasapoti, but kuti munhu ari kupusha ari kusaidi kwake ndendichizviona. Munhu iye ambopusha ari kusaidi kwamurufwa ndekusaidi, ari kusaidi kweshe kana ari kupusha narrative yenyu. Akazoita come to his normal senses, ona kuti no, kema tichipusha it, we tried, we failed. Anofana kubvuma defeat. To me it shows that somebody is mature politically. Kuona kuti yes, we're pushing our narrative but we've been defeated. So what do? I need to go to those that have won the rest. Ndochifamba nawo tichenda takadaro. Yeah. Politics haisi kungorwisana. You don't just need to appear to oppose. At times accept defeat and join the winning team. Mofamba makadaro, moshanda nesi. It's a democratic country. Everyone is allowed to express themselves. Winning team ndeipi papo? Itai kuti rigging team imi. If you rig to win, you have won. Iwoka uya uchiti wewe tukukompita. Ini ndo riga ndo winner. Ndikiwa winner, ndindato winner wacho yeye. Zvakuti ndariga kana kuti handina kuriga yato imwe nyaya, adeclare winner ndiye ato winner iye. Iwo kana ifota hasi winner chuya utonge iwewe. Ukaona usiri kutonga kuna kuti loser, you're failing to accept. Politics uko hakusi kuchurch. Politics. Ukaona vanhu vauya vachikusapota vari kumashure kwako, chimira uchivaratidza kuti you're following a good leader.
One thing that people need to take note of is vanhu vese vakateerwa vese handitika kubva vaitanga vari kuopposition varatidza kuti havana backbone to fight what's there. Haikuda kuda kunyeperana zvisina basa rese zviya zviya. Varatidza kuti havana backbone to fight what's there. Chiripo chisystem chiya chakasimba haikona kuchijairira. Ndosaka ndichiti kune vanhu, don't risk your life kupinda kupolitics usina political support or political backing yevanhu vauri kupushira narrative. Let me expose this. Traore uya akauya akamira. Handidi kuvanza ndataura chokwadi. He was speaking on behalf of the VP. Yes. Aitopfeka ne-t-shirt yavo. Yeah. But pasungwa mpana uyu. None of those people showed up. So what are you saying on that one? Because ndinoda kuti muchitaura kana ndichite ndichikubatai kuti zviite zvichifambirana. Nhasi anoda kusiya muchienda direction yenyu, toenda direction tese. Ndati pa ndikubvunza kuti saka are you trying to say kuti VP vanga vasingatoziya nezvake here? Ndio direction yamuri kuendera? Without mincing my words, I will say yes. How? He knew about Traore. He should have stood for that young guy, because that young guy had been a voice fighting for him or on his behalf or representing him. Aitopfeka neregalia mpana uyawe. Saka mukuti vakomana vaigadzira chimufori mberi. What are you saying? Inzwa, maybe that was their wish or their dream to push a narrative on the VP side. But paakazopinda in trouble, it exposed a lot of things. Kuti haana support yevana. Dai ine support yavo vaimira naye. Handisi kuti ngavamira vachitaura nezvake, but ngavamusapotiwo financially. Ndosaka muchiona team iyi inowina vanhu, because wiki ino anobva abhadhara. Wiki ino anobheja, utotora akutoenda. Iyi timu iyi yanga ichimirwa naTraore haibudise kana sendi kana 1. But apa tingati problem iri papi? Iri pakuti havana team leader here. What is the problem? Because inini I don't think kuti munhu akaita sachiwenga angashaya mafans ekuti angafunda those guys. But they should have proved it. They should have proved it. So let's talk about this issue. Let's talk about this. So are we saying kuti he was not part of this thing kubva kuna nyoka yamabhunu kubva kuna geza here? Alright, ndichakutaurira something chichazokushamisa izvi as we go. Nyaya yenyoka yamabhunu vanhu ngavanyarare. Because they only used that young guy to build their political careers. Who used him? Some even made money. Like who? Like who? No, let's mention names. Remember kuti zvinhu izvi guys. Chimbonzwai. Vanhu vese vari kuti vanga vakamira nenyoka yemabhunu. Muri kuzinzwa? They were there to build political careers. Like ani? Vakangopindira chetepo pai. Like ani? Vanhu vese vakamira. Ora, chimbondipa munhu vese vakamira nenyoka yemabhunu. Handitika akazomira naye panguva yaave iye zvinezvi. Vanopera here. Vakawanda mageza. Mabhunu akashaya 2,000 yekubhadhara solicitor wake. Inini I engage people. I don't just say things from a hearsay. Inini I engage people regardless of what side kupi. Pawakanganisa ndokutata pawakanganisa vanofanira kumbira ruregerero. Pawaita zvawaita ndokutati eshamwari, it's your own opinion. It's a democratic country. But pandokudzora ndokudzora. And I will speak with you kana uri trouble. I'm one person who kept in contact with everyone who was in trouble. Ndichidzora pavakanganisa ndichiita sei. I speak with them. Nyoka yemabhunu vanhu vakamuregerera. Asi vanga vakamira naye achimuvomberera maoko. Ndikabuda ndikatomupa naye nhongo. I've got that video. I think it's there for about 3-4 months asati abatwa ndipana ari kubatwa uyu. Because ndinochiziva chisystem ichi. Hachiregerera. Vanhu ngavasaomberere maoko.
maoko enotina Traore akabatwa. He used his own money. Mira, hold on. Okay. Let me call you Ndriba live. Let me call you Ndriba live. Akabatwa. Traore is there a good example. Ended up selling his own personal car to finance Ruzi's way. The lawsuit, the law battle he was going through. Where were the people that he was advocating for? Do you think those people don't have 5,000 to give to that young guy? Vanoganga sina anti vanhu here. Vanoganga sina kamari yacho anti vanhu. You push a political narrative usina financial backing. The first thing that you need to have kana wauda kupusha change in politics in that is a serious massive financial backing. If you don't have that, don't push. Don't have manotsumuka vachienda kunopema mari kunze because vari kuda mafinancers mafunders from outside before they lobby their political campaigns. Saka uyu mbana ari kurira ari right. Inini hangu munhu asakambotaura naye. I want to be very honest. Jealous mbizvo mawaririwe asakambotaura naye as a person and sat. Amberi pamwari chepa ndiye one person wandinambobvira ndakataura naye. Handina. Munoti wokudii naye? Yavakuita naye naTraore iyi. Ndinotoziva munhu anowina. Ndiani? Ndiani? Who is going to win? Why? Why? Traore anowina. Izwa inini ndine mabhururu akawanda. Tema muliswa ndi bhururu wangu. Rutedo mufana wangu. Vakanetsana ndinoziva nese. Andogona kuti ndaitota ndakati uyu ndi bhururu wangu uyu mufana wangu but mamiriro aita zvinhu bhururu wangu ngaanyarare. Kutaurirana chokwadi kuri right modzorana. People cannot kwairi kuenda nako imi muri maplayers isusu tiri neutral people we are seeing kuti inonobhendera kuside kwa uyu inonokuvadza uyu ndosaka tichikutaurirai kuti kwamuda kuenda uku musaendi zvamuda kuita izvi siyanai nazvo. Saka unobvaona kunesana kwacho kunobva kwaita kuchizopera because vanhu vari kutaurika navo ende vanenge vachinzwa zvamuri kutaura kuti isusu we are watching this from a neutral point of view. Muri kukuvadzana apa but mukaramba muchiitana soka chinobhendera kuside kwa uyu. Saka nzwisisanai find a common ground muregererane mufambe pamberi mese. Zvinobatsira izvozvo. Zvakafanana nevanhu vari kudaidza kuti musi wa31 hande kumachi muda kuenda kupi? Kunosunungura nyika zve. Au. Kutodedzera kuti enough is enough zvapera zvakwana. Leader wenyu wacho inzwaka chinhu chese chinofana kuita mutungamiri. Hakuna kushandisa formula yachabisa yekunzi hanzi isusu we are shapeless party hatinzwisisike. Yes. Ndosaka akatadza kusumuka because hapana structure. Chinhu chese chinoita chine structure. ZANU-PF ine structure here. ZANU-PF ine structure. Ndochinhu chisingazikanwa nevanhu. But istara dzavo dzekudhara kandi pane pakuti kochimanje manje ucho kuti unobudikira usina structure bozi ukaita structure ka infiltration inozowanda pazvinhu izvi. Chimbonzwa. Lines of authority have got to be very clear kana muchiita chinhu. So that everyone accounts for things pertaining to their position. Zviripo zvimwe zvinhu zvekuti hazviwe kuna leader ari kumusoro nemunhu anenge Kulians. Because Kulians haana access ikoko. Unofanira kuita zvinhu zvinobrancha pakukwira zvikwira zvichienda. Chandakaona imimi munofadzwa nevanhu vanenge vachinyora zvinokunakidzirai. Vanhu vekumasocial media. Especially ainzi Lina Anastasia. Baskoro News. Baskoro News to the world. But one thing I'm liking about an account that has Lina Anastasia, which I want to believe is an intelligent account. And let me tell you, vakuzviona kuti rights akadefeatwa and they've accepted the defeat. Now they are aligning to the vision that's there. Vision yan. Ya president. Koda ngoti tapo mazi umkana. Maona pakatanga kutaura nyaya 2037 hani makaona yakutaurwa. Imimi wo mutori doctor makutoti mungatodairawo zvekunzi 2037 ozve.
chimbonzwa akati ini ndotarisa zvinonyorwa nevanhu ndoona zvinomeka sense ndati imimi word dzekuti 2037 as a doctor mobva matodayirawo here handisi kutaura zvakashata ina ndina chandambotaura ini I'm just asking zvangu people who judge pakataurwa 2030 ndikati chinopasa ichi vanhu vakati chi kumba kwako yona munangagwa wako chapasa ratasvikere 2030 yacho yatolo haisisiri cap 3 yaka 3. Yes, I understand. Yaka 3 I agree with you ipapa exactly. Chakatopasa ukatoona chatodaroso chatopasa zvekuti maona kuzoita seika vanhu vaimwati haisi pesignature yakasvika pakutoiswa zvapera zvatakataura from day I'm one person timbozvibvuma ipapo I'm one person who never wavered ndakutaura tichiri kupasa ichi chichangotangana tichiri kupasa ichi tikatukirwa vese vakatukirira vese chakangosara pavari ihasha but kupasa chakapasa munhu anokuudza chokwadi neanokupa good guidance mutore chokwadi achifanira kunakidza hachisi cheentertainment ndechekukuinforma so that you take the right position. Okay. No vanhu vari kupi vari kuteera ani izvezvi because chisina kuona vanhu ka ndikati kutaure pandinoona pasina kuonekwa nevanhu. Let me just explain this to you. Vanhu havana kutarisa kuona kuti structures mezanu PF makamira sei and who has got support from within the structures. Okay. Tine vanhu 3. Elder uya anonzi kudati agwirei basa rake aingopa mota kuvanhu vari mumastructure chete masystem ndoranga ri basa rake. Wicknell aifamba nemasocialites entertainers maiconic people vechurch vapi vese uri kuzvinzwa vaifamba navo vese vachitsveta. Ndeipi church wechi3 ndiani tiri kufamba wechi3 ndiani wechi3 ndiadvisor Tungwarara. Tungwarara pari kuita noise aingosvika ongonyaradza pari kuita noise ongonyaradza pari kuita noise ongonyaradza that's it ndo kafambiro kavaitoita ikako. Zvino opposition yacho haina structure saka hapana kozi iripo ine vanhu vari kutaura nevari kuacta. Opposition haina structure ndosaneti hakuna kwachinoenda chinhu chimuforimbo chamuri kupiwa kaichi hakuna kwachinoenda ende vanhu vakadzidza yekubvuma chokwadi nyangwe chichirwadza. Ayo opposition but let me correct you Mbijana. Opposition haisi political party yamuri kutarisana kuti yeTCC yechi chinonzi opposition vanhu vasiri kutoda government but ava vanhu vanozouyawo vachibuilda mapolitical parties avo kuda kutotaimira kuda kuengage nevanhu vane maideas avo kudhara. Vachimira ndokubvunze vanhu vacho vari kuti havasi kuda government iravo. Unofanira kuziva kuti at what point are you going to say things out pauchapuwa mukana wekutaura iwewe ndepapi ukapaziva ipapo womboona kuti pari kukwanisa kuchinja zvinhu zvindepapi. chandokwanisa ngotaura ndechengoti zvangu vanhu havambofa vakadefeatwa zvekumhanya vanhu inonzi vanhu havasati vaakuda zvavo ndochokwadi chiripo inini hangu ndo zvandingakwanisa kungotaura zvangu vanhu havasati vaakuda ndonyaya dzepasi pemuti dzamutochitaurira naidzodzo. aiwa but vanhu havasati vakuda vanhu bcause vanhu kana vakuda chero vari surrounded vacho vanotochinja pfungwa. Uyu munhu anonzi Emerson uyu ndimbotaurire vanhu chinhu one chandoda kuti vazive. He can portray a sort of like a dull face, number one. Number two, he can statements dzekukusekesai kuti kana kusina chingodyai matemba kana kusina chingodyai muriwo mofa mune kuseka. He knows how to politically present himself to the people. But behind those jokes is a politically intelligent. Vanoti amakore kutaura chokwadi apa vapedza nini? He's a different animal away from the public space. I'm telling you the truth. He's a different animal away from the political public space. From the very politics, I don't know what to
Saka mbiri yake ndei ndeyekuziva kutamba chess yepolitics. Aiwa, mbiri yake ndeyekuuraya nzara. Aiwa. Inzwai. Urikuona zviri kuitika here? Handisi kuona zviri kuitika here. Rega ndikuexplainere. Yes, explain. He took after a broken economy. Handikwanisi kusaidira that. There are some people that he took over a broken economy. Then in the process, you know, in politics, you are never safe yourself. So you have to make sure that you also tighten the structures and the security of the structures, because people can bite you. So in the process of him doing that, and also focusing on rebuilding the economy, zvarema kuti zvikurumidze kusvika kuvanhu. Chandinogona kutaurana nemi towirirana tonzwanana ndechekuti to the last person ari kwekupedzisira haasati awana zvaari kuexpecta. Ngatisataura kuti to the last person, because totatarisa vanhu vekuti even nhasi makanzi maenda kugokwe vanhu vakavhota vachitone zvavari kuexpecta. That is the reason maona kuti vanhu vakawanda vanga vari masecos eZANU-PF vanga vasiri kunakirwa neCAP 3, because pavakavhota vane zvinhu zvavaitotarisira kuti takapromisikawo zvakadai toda kuti zvinhu zvinge zvachinjawo, but hapana chakachinja, to be very honest. Saka pavanga kunzwa kuti CAP 3 kuti munhu adaramba chikondinya tisatambopedzerana zvatakapromisana, you know. Saka zvekuti zvinhu zvakawa vanhu vanoona zvinhu ma-influencers chete ndo vangoona zvinhu. Anyone angori influential, it's either mu politics macho, ku youth league, ku women's league, ndo vanhu vakawana zvinhu vari ngori influential. Panonetsana baba naamai, pindai mubedroom, musanetsana pane vana kana muri vanhu vari mature. Ukaona munhu anodraga fight achiuya kuvana, you have become immature. Problem yenyu pedzerana in bedroom. There was political turmoil within ZANU-PF. That was not supposed to be known or exposed to people. Zvakazoitika izvi zvokutanga kubudisa nekulikisa zvinhu kuti pakati pari kudai so chakati chazodai chakadai. Those problems are in every political party, but vakazozviunza on public domain ndo vakatanga kukanganisa. Izvozvo zvikauya papublic domain, mukapa media they are influencers, socialites they are influencers, machechi they are very big political players. Saka vanhu vakatanga kunzwa zvakadaro zvinokanganisa progress yekuri kuendwa, and in the process a lot of money will be wasted trying to stabilize the system again. System haidi kutambwa nayo zvayakaitwa izvi, and I hope it's the first and the last time that happens, of which some people they lost their jobs in the process. Others are still going to have their heads falling down because of those actions. But mamirira zvaita izvi yasainwa kwakuendwa ukuka kwakuzobviswa vaida kunetsa vese varipo vanga vari two-faced zvinobatwa as you go, because you can't pick these people overnight. It becomes a process. So if you look at it, there's a lot of money that was now being invested in along those lines to try and calm and keep people down. Other than that, tikadai tatafamba tatopa mberi pamwe taati matrabablas 2 kana 3. But mari yazoenda pakuti yakazombodivert kuti vambogadzirise runyararo rwanga rwakonzereswa nevanhu vari musystem imomo vanga vakubudisa information that's not meant for public. Ndosaka uri kuona vanhu vese, if you look at it, ndoramba kutarisa, if you look at it, you will see kuti Zimbabwe is one country that has got every individual engaged in politics. South Africa vamwe vatomboziva kuti president wavo ndiani, kuMozambique vamwe vatomboziva, kuZimbabwe munhu wese ari kuziva zvepolitics. Certain information that's not meant for public. Ndokuti nyika zve listen ka atitarise ayewa tingati zvekuti munhu ogara asingazivi kuti president wake ndiani udzungairwa iwowo, because iwo unofanira kuti president uzive ndiani anenge aiswa ipapo nani, ndimi munotochuza wamuri kuda here muchiziva kuti uyu ari kuita zvakati ari kuzodai so. Inzwa kana zvinhu zvichifamba ka 80% of the population has nothing to do with politics. Why? Mune mchikorarama mchienda inogara Britain kai prime minister akabva patopinda mumwe unotozozviziva after 2 days kuti prime minister abva kune mwe akuuya
Pay attention to politics. Because these political things are not just put on public domain just like that. People have nothing but Zimbabwe engaged in politics. It's people from within the system. What you call intelligence information out on public domain. Pastor organizera nevanhu muchechi neleadership tilai muri kucloset kwenyu musaise in public domain. Baba namai mukanetsana pedzeranei kubedroom kwenyu musazvise papublic domain. Vati vamwe vanhu vakafira kuti tadhifitwa mukati rega tikanganise vanhu vari kunze. Henceforth munhu anenge iwewe nemunhu anenge inini vasiri kupolitics munotanga kuziva zvakawanda mopo opinion yenyu. Tatizazviziva zvese izvi saka vakazviita izvo vakakanganisa, but some people they are going to be costed out, but in the process ngatichiendei pamberi. As of now we are supposed to be fostering for unity and move forward together, because chiripo ichi hachibve zvekumhanya ichi. Unity nani kuita unity nani ipapa nevanhu vese vaiombera maoko pamachannel penyu muchitaura muchinyorwa nana Lynn Stasia akati pastor from Temu muzoti pastor from Temu vauya vaaguchi. aiwa imi hamusoka Temu amushandana Temu president remu. Mirai ndikutaurirei iyi system iyi haiitwe zvechidzungudzungu. Vakuru vaya vagara politics wemakore. He is always 10 steps ahead. Ndibvunzei ndikutaurire, he is always 10 steps ahead. He doesn't play politics like draft, he plays it like chess. Anoona zviri kumberi. Omwana angoisa signature achizwa kuti ndikaisa signature ndinokuduburwa nonyepa ini uyai katone 31 ira munorohwa mukabharuka mabhuruko. Aiwa imi vanhu vakarohwa 31 ka imimi munorwadziwa nei kuti vanhu varohwa vapinda vari kuda kutiraya kusunungura nyika? Inga vamwe vakaenda kuhondo vakatofira ko vakasadzoka wani. Imi mozoita tsitsi dzekuda kunzwira tsitsi kuti vanhu vada kusunungura nyika sei? Vari kurovererwa ani? Ndopane mubvunzo wangu. Vari kurovererwa kanye chimonzwa vanhu vobva vari kupushwa vada kupushwa kunzi hande kumachi musi wa31 havasi kuziva chavari kuendera. Uruziya havasi vese vasiri kuziva zvavari kuendera, regardless of mapresentations akaitwa yese nanatenda ibiti nanani vanomiramira veve vanhu havasi kuziva chavari kuendera. Ona tikanomacha tikuda kuachivha chii havasi kuzvinzwisisa. Nangu I'm not I can't speak on behalf of my organizers echinhu chaichaya because I'm not part of them zvangu, but inini I believe that those guys they know what they are doing. Imi makambotera Chamisa mchiti we know what he's doing, because the president are socialite from being a potential president to a socialite. Aiwa Chamisa is Kulian TV subscribers mukapusa muri kubatwa namudhara Nox. Akatovhurwa channel yake asocialite. Mune pamuromo. Mudhara Nox manje ndiye munhu akapenga, ndiye munhu ane style manje skiri rakazara paya paya. Politics. Wakaona wachiuya wachienda. How is now a socialite. Otoita mashade platforms naye. Akati maimuna vari kupinda in 7 days. In 7 days. Signature yaita mazuva mangani yaiswa zviya. Kunyepera vasingazive. Let me tell you. Alright, let me give you information. Anditika vamwe vanoiziva vazhinji havaiziva, but let me give you information. Ukaona ichinzi this is a leaked document from the intelligence. Let me tell people. There's no such a thing. This is a leaked document from the intelligence. Anditika that is wrong. To me, that's not a leaked document from the intelligence. It document forged to high people. Could have joined.
document rekuintelligence rikalika, 3 things that we look at. Number 1, panoshanda atinoti pseudonyms. Muri kuzvinzwa? Reka ndikupe information isikazikanwa navanhu vakawanda. Panoshanda anonzi pseudonyms. Iwewe ukasvika munhu achikutsvaga kupolisi akati ndoda kuonawo Charles. Iwe unenge uchinzi Kulian, but nezera unoshandisa unenge uchinzi Charles. Paanoti ndoda kuonawo Charles, isu totoziva kuti Charles C is third letter, so it's pin number 3. Unotsvaga anonzi mabottom numbers anobuda ipapo, unobva waziva pin kuti pin number iyi ndeyanhingirikini, zita iri rinobudisa pin yakati. Saka uzve kuti Charles ndiyana hazvina basa nemi zvese zviyani. Pseudoname rinoshandiswa. Saka when a document is being leaked, inofanira kubudisa such things. Kwete zvavari kuda kubudisa vachinyepera vanhu izvi. Number 1. Number 2, haringobude mubudiro iwowo because ritori neprotocol yekubuda nayo. Aiwa, kandosa chinzi leaked ka. Chinhu chinonzi leaked chinoda kuita protocol yechi chatolika. Chamwachuka zvi. Chimbomira. Aiwa, panonzo kwamuri imimi, that's how a leaked document comes. An intelligent document area haringo accesswe rine mapasswords. Muri kuzvinzwa? Aiwa, but ka munhu anogona kungalikisa pamwe ndiye anobva azosimplify otoisa names kuti zvinzwisiswe nenyika yese izvi. Chekutanga document area printike number 1. Anonyora pasi. Zvaibudisa kaizvi. Those documents are coded, they are locked. Ndibvunzei ndikutaurire. Wena zveitwa neKulian TV yamudhara nhingirikini, yamudhara Nox. Pandakangona zvaakuita socialite, takavadzabva pasocialite, ndikati rega akombite nana Kulian, akudawo masubscribers. So all those who are listening, could you subscribe to that other content creators channel? But chero geza ndo zvemaingomuita man. Geza angari mudhara wangu, iye mamudhara akati yo makore yo. Geza angari mudhara wangu. Because munhu wese ndaimbokuziva zvokuti mazonetsana ka ndezvenyu. Indoramba ndiri mufundisi chikuziva nesi. Atimazvona. Geza akadaro akati yo makore yo. Mudhara wangu, may you so rest in peace. But ndakazoya ndikazokuzaita hambukira mudhara wangu chaiche indindoziva chokwadi. Mudhara wangu ari kurwara. Uri kuchapa. I never said aiwa, but ngatishande nemafacts. Listen, inini I was part of the guys vaitotanga kutaura mudhara ari kurwara ndichitoitukirwawo nyaya yayo makangano remadhezi acho. Even kana musi wakafa inga ndakatobuda ndikatoti afa zvanzi vanhu vatanga kundipopotera achinji, but vazobuda kune mamwe machannel later on vanhu khalizoti but vamwe vakazodzoka kuti sure nai, but zvazopapatopera zvinenge zve4 hours kuti sure nai, but ndandatozvitaura kudhara, but takatotukirwa nyaya iyoyo yekuti tiri fast pakuita zvinhu. Vanhu vanomhanya kuisa pressure kumunhu akura, that was wrong, but anyway Mwari vari mazviri chingopfuura chienda kumberi. Maurapinza Mwari mupolitics ka. Aiwa, harimo politics ndotatambwa kuchechi ndokwainobva. Ndakaona na Bishop Abel Muzorewa, ndokwakuona Reverend Ndabaningi Sitole. Taura yese mone Reverend politics ndokwakuti ndiyo wechechi ndekuchechi. I beg to differ. Hai papa panyaya idzodzo manje. Panyaya idzodzo inini zvangu chandatokwanisa kutanje kuti mafundisi chekutota chinhu chese chekuti makatoya kutotanga makolonizer vanhu ndozvototi kwatoya kutotanga kuti kwakuti dziri politics. Dai makatisiya tiri kumadzimambo kuti atiri wasingashande bhaibheri. It's politics idzi. Ndabaningi Sitole. Reverend Kenan Bana. Anokuti vese vanga vari mabishop, vanga vari mareverend, ndokunotanga politics. Saka muchiona zani yacho inoziva kugadzira machechi, kubata kumapostori, kubata kunana AFM, kubata kunana Zayoja, kubata kunana Mutendi, kubata inoziva kuti mukasadaro kumachechi uku ndokwa zvinotanga uku. Vakusapotwa vacho nhingirikini, vanozani vanga vakusapotwa Traore, vanozani VP, ndatozona vachikolekta offering waona.
So, what are you trying to say? Mtaura megazwa muda kutaura. Ina handidi kutaura. Handikubatsire kutaura. He's the next president, that guy. Vakazozvona kuti kuchechi uku ndokune nyaya yakawanda. Nah. I promise you this. Ndichakutumira video in 2017. Yandakabuda ndichitaura nezvaVP. Kana nyazopedzera waya kuchechi. This man who I see attacking him, I see him coming to church here. No man, but listen, but you are wrong man, kana mudaro, because do you know what that guy anga gara ari Catholic kuba achitori mukomana vari mudiki same church iyoyo. Nditore video yacho yakada ndizobudisa video iyoyo. Nditore video yacho vachitaura nguva inenge isati yakwana, kana nguva yezvinhu yakwana tiri kutaura kuti nguva yezvinhu yakwana. Isati mbochita iprofesa yatipe takadaro. Vatongokupa hint kuti kwakadai wakamira kwakadai. It's a way of introducing themselves. Kana paine nyaya yako yaunenge uda kutaura une matauriro ako aunoita. Kuti chikepu 3 yakapfuura yaka 3. Zvichaningirikina zvichaitika ndechekuti ichatobhenefita. Do you know kuti chamisa paachapinda paachawina achatotongwa ma7 years acho ari papapo, so he's going to benefit more on that one. And the other thing, VP Chiwenga achipinda achabenefit Dai wandudzwa wakadhakwa ndisina kuya pachannel pako. Apinda. Ivava vacho vanopinda kavese. Next time uzandidaidzo uchinwa. Handisi kumwaini. Alright, but Chiwenga anopinda. Chiwenga is the next. Muzatambe nepolitics imi. Ndati Chiwenga is next. Mukangoziva ma-structures ezanu tete. Say, why are you not answering on this one? That Chiwenga is next. Why muri kupanyenyeredza? Enda unobvunze mudhara Nox anokuziva. Aiwa, hatisi kubvunza mudhara Nox, tikubvunza Apostle Makore that Chiwenga is next. Iwe wataura candidate yako yaurufungisa. It's not my candidate. Listen, you know, that's the problem with people. Ini papa ndikangotaura nezvemunhu zvotonzi ndiwo candidate yako, ndiye uri kusupporta, ndiye kuti say inini munozviziva, inini pane kana one day wakati makatonzwa kuti hanzi kule ndaku ZANU-PF munozvibvuma here. Mungazvibvuma. How? Ndichinoitei nditange kusumudza madhara yane nzeve futi mazvikanganwa. Kwedu kupi? Apostle, kwedu kupi? Ndisi kumwe kwacho. You know, that's the problem. Ini kwandiri ndo patori panapa, but not I welcome everyone manje. Inini ndini tutorine, inini ndini munhu anopakura zviri fair. Ndikatora munhu ari kuda zvezanu, ari kuda zveopposition, ari kuda inini as long as munhu achinzi Zimbabwe. Ndikutodzidzisawo mapolitician kuti vatodzidzawo kubva kwandiri. I think vanhu vakataura zvekunyepa vese ngavamboyeva apologize. Kuletu mune basa. Mune ma-interview hope yekuti isusu chitobutisiya. But chinhu haisachapera kaizvi, zvinhu zvichiri mupipeline, zvichiri kufambirwa izvi. 31 muri kufunga kuti panobudika apa? 31 hapabudika apa. 31. Pane chimwe 31. Munorova mukabharira mabhuruka. 31 kune zvavari kuronga. Hamina mwanzwa zvikurongwa nemunhu wese here. Zati munhu wese. Hamuna kuziva zvekutaura navanhu vamwe vanhu vari kufungidzawo zvavari kufungidzira here. Are you not part of it? Are you not sponsoring it? Because mimi vanhu ku-UK ndimi kunyawanikina. Isusu vanhu vemujosa takabhuroka. South Africa takabhuroka. Toiona kuti mari yekwapa. When? Rini? Mimi wafuti. Ari kuno, ari kuno, ari kuno kureiza kuti.
This time chapukati chaanacho chakasimba. This time chapukati chaanacho muzukuru chakasimba. Muzukuru wangu ka chakasimba chapukati. Akapota aita kuti socialite samdara nox chamiso. Amona kupindura vanhu pa social media. Zvaazira mobhera akaita. Wakainonzi engagement ka unofana kuengage nevanhu. Azotanga kuengage asi makore saisa engage ne. He was too busy. Unenge wafamba. He was too busy. Right now he's no longer busy, so he's got time for social media. No, it's not kuti ane time for social media, but ane time nemunhu wese. No. Ari pa leave ka izvozvo, ari pa sabbatical. Papa angari president we political party, so my responsibilities aiwanda. Izvo so ane ka time kekuti achitaura nevanhu vaita se vanhu vanomuda nemoyo wese. Kuti ataura na agoita sei? Zvavanonzwa kuda kuitirwa vanhu achinge anenge akungovaitira. Aripo anonzi ma-personal funds wambanzwa yekuti mhesane ma-personal funds ake. Kuti prophet akati ane vanhu vake zvokuti prophet vazoita miracle yekunyepa kana ita sei havana basa nazvo vanongodefenda prophet wavo. Wambozvizwa izvozvo? Kuitwa veng'anga kuti ng'anga yavo anenge achikokuza ng'anga yake zvokuti hai apa yakapota ikaita havana basa nazvo. Vasara navo ezvino izvi. Wozvinzwa vasara navo ezvino izvi. Ma-personal funds ake. Not political supporters no. Politics yakavharika zvamuchose. Ndo zvamunofunga. Ndo zvamunofunga, but inini no apostle, it's not something chekuti tingaitirana naro nezvacho, because imimi ndo side renyu maonera munenge muchiita ino. Haisi pane dzimwe nyaya dzisiri worth it kuti tinganzi tingapikisana nezvadzo kuti ayawa anozodai so imimi ingomirira muona handi mati hana plan. Ini ndoshamisika nokuona kuti hana plan azodai so mangwana unobva wanzwa kuti akanzi angoti ndiroda kuita karali kana kagathering kangu unozonzi akasi kubvumidzwa. Why muri kuti asi muri kuti munhu hana plan, muri mboti munhu apera. Ina ndinyatsopanzwisisa. Haisi kubvumirwa. Chimbonzwa. Team inonzi Real Madrid yaya. It's a very good football team. Ikauya kuZimbabwe kuzotamba netombotika kuti Cape United. Inogona kutodyiwa azviite. Andikutaura inogona kutodyiwa because it's 11 versus 11. Panogona kuitwa mitrio utobana nyasa yekuva mumaka muchivatsika tinowina. Destabilize zvimwe zvinhu zviri kuitika. Saka nyaya iripo ndeyekuti wakachinzi ngaamire Malaria. Vari kuona kuti munhu akuti isusu we are trying to find each other and foster for peace. Wakuda kutanga kuvhiringidza zvinhu. Haikona kuve emaster wekuvhiringidza zvinhu. Kana uine political idea uyanayo, sell it to the people and people will follow you. VP vakaedza kumira vachipushwa narrative yavo. Hanoona kuti vakatoona masapota. Vakambopusha narrative yekuti chii? Muzayana Traore vaipfeka ma-t-shirt. Vaitoprinda vega ma-t-shirt vachibudisa mari momwe mavo. Mauda useka Traore. Traore is the man of the moment kainguva yake muda utanga. Aita zviri right, but for now ndikutaura chokwadi ipapa. No. I'm not saying Traore aita zviri right. Aiwa, Traore aita zviri wrong. Because Traore ka haangadzokere kunani Grikina. Zviri wrong izvozvo. Mimi why muri kuti zviri right? Chimbonzwa zvinoitika mupolitics. There's a time you've got to accept defeat. That's why you see my political they end up shaking hands. You have defeated me. But pesa apaka vangotombotemana nematombo vachirwana nemabhemba. But there's a time you have to accept defeat. Ukazvigona izvozvo, you're a very good political player. Wakugona politics. Politics harambochirwa every day. Ndoza pakazonzi from 5 years ngatise 7 years. Tisarambe tiri political mode. Because varipo vanonagirwa madrama ikoko. So there are the reasons for that 7-year extension. Iwe madrama ivavo. By this time vanenge vatanga kukohesa kutsvaga mari. Saka zvakavharwa. Kutsvaga mari nei? Musanetseke tozodai. Voona mafandas votora mari wesawo.
but zvichi mafandazi acho mafandazi akapera kudhara zvazvekare. I think ndo chimwe chinhu chakatoita hacho kakuaffecta this whole game yese nyaya yemafandazi, because dai papete mari yanyatsobuda chaizvo ichiri kunyatsobuda chaizvo munhu pane mari ane nharo wedu, because hatingati pane mafandazi ana madzibaba veshanduko vari panguva yakaoma like this motaura kuti pane mafandazi. I don't think so kuti pachine mafandazi kuti munhu alright iye mukarembera wacho yaka akatombogarwa naye pasi. You were neglected in prison. Naniko? Then all of a sudden he was neglected. Naniko? Nevanhu vaita advocate for. Ndanani? All of a sudden you are back again. No. You know, you guys are trying to push a narrative kuti Madzibaba Shanduko was neglected na Chamisa, which is very wrong, because Madzibaba Shanduko pakasungwa anosungirwa rally dza Chamisa ka. Ayo apa kwekutanga akatombozisungirwa dza Chamisa yeye. If Chamisa knows Madzibaba Shanduko to that extent kuti anosvika pakubuda naye achitorwa photo ainaye, kunoti aimuziva. There is a way you help. Urikuona Kulient? Asi woga pane chaitika iwewe. Kana unzi pazodai kwarwariwa pana kuwe better say I don't need to hear a lot of things. I've got to be able to stand up and just support. Kuweza ukakarwoke kukutozoti uri kune wabva kune vanhu tiri tese kanodiwa. But apa vaimusiya. Then all of a sudden after this maakubuda murugara naye, you invite him to your office motobuda mutora photo mese. That is wrong, man. That is wrong. Tukuona isusu tisiri my personal supporters. We are there as political analysts. Tukuona that this is wrong. Don't try and leverage using this person. Akatambudzika munhu you were nowhere to be found. Chandinokwanisa ngotaura ngechekuti he was not neglected na Chamisa, because akanoita zvedemo yageza anga asina mari. Ndati ndepechitupa na geza. Pekutanga pacho akanyatsoitwa sekwa. Akashaya bheu pekutanga ere. Akaro akakuvara urinary system. Ndoziva kai. Nataura zvekunyepa, nataura zvekufoere. Haiwa. Zvadaitaura nepamuromo pake ndichimuudza so how he feels. Akafamba sei? Akandiudza zvese. Inini he told me everything. Ina ndinyepeke, ina ndirambo everything. Ina engage with everyone. Ndikatomudza akati asiyana nechechi mutambo ichi. Unokuvara. Tikasara tichidya sabvesu. Ina. Ndochokwadi checho. But imimi sema pastors ndo pamunofanira kugadzirisa kaipapa kuti aiwa kaonaika pakuzorova apa. Mirai zvekurova vanhu, zvekubva makwadza munhu, kuti munhu autadza kuti weti, mobhomba kumba kwake, momutorera munda wake, you know, and stuff. Ndo zvinhu zvamunofanira kunge muchigadzirisa. Zvimwe zvese toonotadza kunzwanana senyika sevanhu. Ndinotouya ndototaura newe. Handikutaura navo chete. Ndinotouya ndototaura newe futi. Takuona tapotaura nawo kuba nesystem ita so kudai so zviitire mushi. Ndototaura. Aiwa, but imi munouya makutaura muchitimudza kamototi munhu wacho aiwa iwewe usasatodai. Munotanga makutonyararidza munhu wacho hazvizobude kana apostowa zvinhu zvacho mana. Hatisi kunyararidza, ndiri kutaurira chokwadi. Kuti uri kuona nepawasvika apa nepushi yawaitaga. What have you benefited and who is here for you? Hapana. Pane azombokufonera kana kutsvaga? Hapana. Pane ari kuuya kuzokuonawo here? Hapana. Ipapo mai ndopanoti wazonaka washandiswa ipapo. No, it's not kushandiswa. Listen, that guy is not fighting for umwe munhu ka ndo patikuita problem, because mimi you think kuti munhu kana achifighta ari kufighta for umwe munhu. Munhu kana achifighta ari kufighta ari mustruggle, ari kufighta for himself, for his family. Ngatigadzirise. Struggle yese ine leadership. But haina prize futi, there's no prize kapu struggle kuti kana wapedza kurwa uchazopuwa 20 kana kuti 50. The struggle tozvinzwisisa inzwa zvinonzi there is no price for the struggle tozvinzwisisa, but for your own information there is a price for the struggle. Hapana munhu anopinda mupolitics ofa nenzara, hakuna. Saka mukuti itori basa iri. Ibasa politics ibasa. Saka zvatoda kuita ka
tinofana kuita malessons zvatonaka manje mataura murimi tichatsvaga manhiri voya vombodzidza kuti zvinoitwa sei, unowana sei vanonzi maleaders vanokwanisa kunge vachikubhadhara vachikupa mari, because inini hangu chandinoona ndinofarira vanhu vakawanda vesanda zvepolitics sedha munhu ari kuita politics ari inyanyanyanya vari kuopposition. Kune vamwe kuzanupf kune 1-2 vandinongofarirawo vandinongoona kuti uyu anenge anditaura zvine musoro, vazhinji vacho handivafarire bhozi anoti wese anotaura zvekurwarwa vanhu handimufariri. Saka ndinofarirawo ma 1-2 kana mati there is a prize zvaura kuti pachidzidziswa kuti vanokwanisa kumonetiza sei kuti vakwanise kuzosvika panhikini pamari apa, because ndo nyaya dzatichida kunzwa idzi. Vanhu havangafe nenzara kana vaita zvigamba pfeka zvigamba. ndizvozvo ibheda kutotaura vanhu chokwadi pane kuvanyepera. You think those people are vachiita nemakaka mahara? No, you benefit something out of it. Saka kana usiri pabenefiting line usanyenge kuenda kumberi, siya vari pabenefiting line vaite sei vamhanye pamberi pavo, kwete kungoshandiswa iwe as a crony uchipucha a narrative yemunhu asiri kukubhadhara for anything. Ndoda kumbokutaurirai nepakapushwa kusvika paiva nemupanhu anonzi Traore uyawe Malcolm uyawe, nepakapushwa kusvika nemupanhu aya anonzi nyoka yemabhunu uyaya, nevanhu vavaipushira aya vaifanira kunge vambovabhadharawo. So who's supposed to pay them? The people they are advocating for vanofanira kuvabhadharawo. If you don't pay them vakazojamba bhoti kuona kuti uku hatina kubatsirwa uku, but this time rekatiite sei, rekatiende zvedu kusaiduku makuvapandukira makuti mutengesi zvaitwa najelas mawarire ndizvo izvo kuna Traore. They've managed to speak out against what Traore has said now. But I never heard those people say anything. No, but on the issue of Traore, inini hangu pane nyaya one. Inini hangu the reason why is because Traore pakanhingirikina paya vanhu vacho vari kuzvita vari padhuze naChiwenga ndo vakatanga kunomulabhela vachiti Traore mutengesi nemashandiro akaita aya. So inini apa who to blame now? Ndozandikutaura vanhu vese vari kubuda vachitaura kuti he solved the trouble. Regaona aita take naJelas Mbizo Mawarire. Why are they attacking him? Traore akajamba bot akatanga kutaura a right narrative yekuti the president aripo ndo vatanga kumanyana makumushaudha. When he was on the side Ramuri, no one showed up for him. Saka siyanai naye. He business. If you go and support varipo vakakwanisa kufinance kuti uri kugona uri kupusha narrative yavo, which is good, you get paid for that. Famba nacho kwete kuramba uchifadza vanhu uchirohwa mahara unonyepa. Politics ritori basa, it's a job. Muranga towazopupira furo ita napolitics zina kana kobira uri kupuwa uri kupira Apostle, politics idzi ndakaona vanhu vakawanda vachimhanya nadzo vasina kana senti. Handisi kutaura vanhu vari kuopposition ba, tiri kutaura vanhu vekuti achibvaruka hembe ari mumasero. Kupinda uri mupolitics level rauri kupinda uri mupolitics. Saka vanhu vafana kupinda nelevel ipi? Ukapinda uri kumasero kana kumabranch unoguma mukutanga watengerwa fodya kuti unopodzere maflyers. Uitweni watenge vachisupa one. Usunga mabata nerekeni mwenda unokanda maflyers. Zvine malevels. Zvakirika ini ndikadakwenda kupolitics ukona ndipfeka mani ndichipfeka siripas ekuti akona wakana fly nesiripas kana neazonipa fly yawo chinomuti tamushe. But vari pandozati atengere fodya mudhara tochimhanya ichi akuzviona zvine malevels. Ndosaka uchibvachiti kune vanhu ibvai kupolitics. Unokunhu vana komipa akatengerwa inonzi chimota inonzi chii
ndi comic elder. akatengerwa rapture. Aya, comic pastor ndiye wamunaye ikoko. Comic elder, yes. Comic pastor akuita zvemuchato zvema-MC. Comic elder akatengerwa rapture. Baba atengerwa rapture ndakazoona kucomment section. Vamwe vakuti mafanizi akacha neyasunakidza mazuva ano. No. I don't agree with those people. Exactly. Yeah. No. Somebody has been used as a good example within the youth. Kuti muze kuti unokwanisa kudai. Havasi kuzviona zvizvo. Vanombosaka zvinhu zviri negative. Malevels anosiyana. Umwe apinda mupolitics akapuwa rapture. Iwe uri kupuwa dzanga. Mwana channel yake akuda kuti about I'm coming in the spirit of Geza. I don't know. Ana Kulian TV. I don't know page on YouTube. Ndadona ini. Politics kune vanhu kozeni. Mzadaro shim. Taona zvakawanda. Ndandikina zvangu. It's okay. You know, one thing that I like ndechekuti vanhu hanzi kune freedom of speech, freedom of chichi zvese izvozvo zvingori right. Ani matauriro enyu ekungoto even imwe munhu ini nangu ndotozvida kuti okay umwe akauya akataurawo zvaari kudawo achikuenda zvakadaro. You know, sometimes we call it a day because zvinomborelifa stress one. Zvimwe zvacho zvinombobvisa stress. Itherapy ka imam zviziva kuti Kulian TV therapy. But it's just that in hangu I'm not part of zvamungutaura hangu, but ndiringoteerero hangu. Kulian. Ndoda kukuitira one big favor. Wazvizwa ka? Because ndaura kupinda baba. Ndoda kukuitira one big favor. Ndoda kutsvagira namba yamudhara umudze paplatform pako iwewe. Umbomuintroduce kumafans ako. Nemafollowers nemasubscribers. Numbers ake nadzo, but ayobho ndipe nditsvagire ndipe. Haina havana namba yandoshaya izvo ndokutaurira. Anotsvagire namba yake. Aiwana ndoda kukupa. Veduwe. Unazvakando zvandoona kana madhara achitaura chakarwa hondo akomana makaenda kuhondo muri vadiki kwatiri. Amina vanhu vakaenda kuhondo vanomubata vanhu vasina vaenda kuhondo haafungiri. Akatouya vakazobhurenwasha musoro inini mudhara ndox brainwasha munhu anenge ini musoro. Zvachiri ndomunga zvine zvamanitiza station yake vana ndomunga akurana maads. Alright, Apostle. Let's call it a day. Muchatirowesa maZimbabwe panapa. Chii chakadaro ichochi. Manje akuda akaiswa chibheji cheYouTube kugotsi kwake. Let's call it a day. Apostle. Akapera asati atanga unotamba nepolitics.
vanhu vacho vanogara navo vasingadzori kuti baba izva zvienderana nesaizi yenyu. Unaurisa nedambu rinonesusimuziva ari unonesutoto dambu but tikasvika kubatofamba zvakanaka ukaaketazvati havanondiziva. Aya anopera, don't worry, anobva mai manje. On a serious note, I can't wait for muswa gini muswa anonzi chi muswa 31 murikuda namashare platform here nani navamwe vakomana kuesocial media ana Nox nananda. No, hatisi kuita zvemashade platforms. Pamunoenda kunokuara tochibudisa ndaramo chibudise mudhara ndikutaura ndiri munhu wamwara muchibudise ichi tochibudisa ndaramo chibudise ndakazoona uya akufa makore ndikatotapa zvino ndakaona mwakuya kuti I've come in the spirit of geza ivo paigara geza paipe ndo paanobva anogara aitozvichiva zaipo nageza. Baba. Baba. Hello, bye.